Ikani open kana rero kana ma ufuna kuisa kuvantu vaimve. Ndine nawe yatoda kutaura newe muzukuru kana zvichibvira nhasi kana kuti mangwana nauye wotoisa pamhepo kuvazukuru vangu vese vanonditevera nevanonditeerera kuti vainzwe vave neruzivo. Apa chandikuyamba kutenda kuvantu vese vakundiona. Chandiri kutanga kutenda kuma followers angu ese nevazukuru vese vandakabatsira nevandichabatsira nevandiri kubatsira. Vaye kuberwa kubiri kuti tasisa kubiri kunangana zovana vashoma. Ndiri kutenda kuti kuvazukuru vangu vave kunzwisisa mashoko angu andinosivadzidzisa. Saka especially kune vaye vekusubirwa mari vachitaisira mari kune munhu anozviti tasvo, taisira mari kune munhu anozviti tasvo kuSouth Africa, mazuva ano vava shoma. Ukoona ine kuyamba ntchito kandachita. Unoona ine muzukuru kutanga basa kwandakaita ndakuya kuno radio ya Zimbabwe. Ndichibva kumusha kuZambia ndakuya kuno kuZimbabwe. Ndayamba kupatira chitoko kuChitete. Ndakatanga kushanda basa rangu ndiri kunonzi kuChitete kuMozambique. Ndikabwera ino sidade ya Harare. Ndakazobva kuChitete kuChikafa uko ndakazouya muno muguta reHarare. Ndikamba kupata ndiri paBarabadea. Ndakatanga kushanda basa rangu gore rakapera ndiri paBelvedere. Kuzochoka apo kundibwere pano pa7 Anderson. Ndakazobva apo paBelvedere ndakauya pano paMelbourne panamba 7 Anderson. Ate kana South Africa ndikudziwa lini? Kusvika pari zvino kuno kunonzi kuSouth Africa, ndibona South Africa, nyika inonzi South Africa handitoiziva. Ate kuUK ndikudziwa lini? Kana nyika inonzi UK handiizive. Ndikana ndapatira ntchito mvuto zimenezo. Handisati ndamboshanda basa rangu ndichishandira munyika dzandiri kutaura nezvadzo. Vantu kwambwera kuno. Vanhu vose vekuUK, kuBotswana, kuSouth Africa, Swaziland ndivo vanotouya kuno kuZimbabwe kuHarare vachitobatsirwa kuno. Unoona vanangu vaiberwa kupira kuti ine tasvo ndareva kuti ndikuya kuSouth Africa, ndareva ndikuya kuUK. Tine vamwe vanhu vaisibirwa mari nenhamba dzemumwe munhu aizviti nditasvo achivaudza kuti ndiri kuya kuUK, ndiri kuya kuSouth Africa. Kwete, inini handiende kuSouth Africa, ndiende kuUK. Vanouya kuno. Vanoda kubatsirwa vanouya kuno kuZimbabwe muno muguta reHarare. Unoona ndakuudza chinango chinhu chinochitika yose. Ndine chimwe chinhu chinoitika chandoda kukuudza muzukuru wangu Robert. Ukoona unyabezi? Unoona un'anga uhu? Usirana lini ngati kusira mkaka? Hausiranwe kufanani nekusirana mkaka, kwete. Ine nkomo ino ikafirisei. Zvaunondoona ini tateguru tasvo, homwe yangu ino kana ichinge yafa kumpita pana munango. Ini ndinonogara pahomwe yemumwe. Kwenango muri mumwe mache mutsaka yacho zvinoenderana netsaka. Muri muimba kana kuti mudzinza zvinoenderana netsaka. Unonzwa anango wandu vakureva kuti ine ndine mung'ono watasvo, ine ndine chani. Paunyabezi pari pemung'ono watasvo. Unonzwa vamwe vanenge vachizviti ini ndiri munin'ina watasvo, ndiri n'angawo ndinonzi tasvo, ndiri munin'ina watasvo. Paun'anga hapana munin'ina watasvo. Mukaona vantu achireva kuti ndine tasvo, ana numero nawe numero zangu, bata vanhu vamumange. Makaona pane munhu anozviti ndini tasvo achishandisa nhamba dzake asina nhamba dzangu, munhu iyeyo ngaabatwe asungu. Ungofara? Muri kunzwa shoko rangu? Pana vanangu vakureva kuti ine ndine mung'ono watasvo. Pane vamwe vari kuzvitiwo vachizvishamba zvachiti ndiri munin'ina watasvo, ndini tasvo mudiki. Vanhu iva vanzi inyanya, ngavabatwe vasungwe. Unoona zviti ndiri munin'ina watasvo, kurapa kuna dzanzi. Unoona zvazvinoita, mumwe unogona zviti ndiri munin'ina watasvo, ndiri munin'ina watasvo. Urapi hwatinoita hune mhepo dziri muropa nemumhepo umu dzinorapa dzacho. Saka vanangu vakuyangana dzina basi vafuna kubera vanhu nadzina. Saka vamwe vakungotora mukana wokuba zita voshandisa zita vachifunga kuti pamwe un'anga ungabatirire pavari kubva pangoshandisa zita. Kwete, izvi zvinoitika mumweya, zvine mhepo yemadzitateguru edu dzinoshanda basa rekurapa izvi nekubatsira vazukuru. Umvafara? Muri kunzwa shoko iri? Ndiri kubanzwa Sekuru. Saka nkani iyoyo ifunika kuti vanhu vadzive kuti
kuri matashu deshe. Saka nhau iyoyi yandiri kutaura ndeyekuti ndinoda kuti vazukuru vangu vazive kuti hakuna vana sekuru Tasvu 10 kwete, pana sekuru Tasvu mumwe chete. Ava ndava patelefoni wose vachikutarika tanga kuvarekera vachiita apa kane tikureva kuti vantu vachite bwino pakugara. Nhau yandiri kutaura ndiri kuitaurira kuti vanhu vave nezivo pakugara kwavanenge vachiita, vave nezivo pamufambiro wavanofanira kuita kana vachida kubatsirwa netateguru Tasvu. Vakunza kane ndimene yekuti vakafuna kuika kopiri ngayamba ndiyangana. Pavazukuru vasekuru Tasvu vari kunze kana vachida kutumira mari kuna sekuru Tasvu kuti vabatsirwe paonline kana kuti ingava mari yemisidzanwa yavakanzi vatumire, vasati vatumira vanofanirwa kutanga vafona nevideo call votanga vagutsikana kuti munhu wavari kutaura naye is the right sekuru Tasvu here kana kuti uso hwemumwe anozviti sekuru Tasvu hwekunyebera uyauya. Chabwino Zvakanaka. Penangona farira kugoja. Ndatenda zvikuru. Ameno Sly muzukuru kana une rimwe shoko rekubvunza kana kutaurawo kuvirika pamashoko angu ano. Ndakada kutaura sekuru kuti pane patakambouya mukataura imi kuti haya nekufamba kwenguva ndichazoenda kuUK kana ndaenda ikoko zvokuti vari kuno kuZimbabwe munenge makutondifonera ndichikubatsirai ndiri ikoko ndichibatsira mhuri yeZimbabwe inenge iri kuUK. Saka ndopandinoda kuti ndibvunze ipapo kuti urongwa hwesекuru huchiripo here? Kana wanguda kuchita ndichakuuzani. Urongwa wafanana naihwo chokwadi takambotaura, asi kana wave kuda kuchiitika tichatanga tazvishambadza zvekare pamhepo ipapo kuti vazukuru vasive. Tinotenda.
Kukosewa dzita na kukomedwa. Haina Sekuru nda vatokangana kutoshedza zita rangu rekuti zvega. Ndode kukunatira nembira dzema koma. Mbira munobata regai nimbokupai maoko. Chipo chekutenda. Aya, ini tenda ina pakamwa. Zvakanaka na Sekuru avatendi nemuromo. Mundu kana chokopone kana nezva bwino afuna kufasiwa bwino. Akaita zvinhu zvakanaka anotendwa handiti kutaura kwamuri vanagonya mberi avada kuchiteso iwe nani unoti tikatane pasemos zvakanaka te hapali beshakuiva tingambirana ndiye tingambirana te uyu mpasise yache uyachise awawira wapasise vangambirana pomwe zvakanaka vazukuru zvanzi nasekuru nyaya iripo panapa kuimba kwataita nekuridza mbira kwataita tiri tega muno mudare medu zvafadza tateguru saka tateguru vati inini ndikupiwa $100 ambuya $100 anagonya mbira vari kupiwa $100 Sly Media nemunin'ina wake Sly Media muri kupiwa $100 mugovani tenga wapasi zvakanaka saka ndichamboenda muchikarango chasekuru kuridza mbira kunonakidzamwa kuridza mbira munogovana muri vaviri apa komana
Vai tu FIFA. Né? Azone, né? Ah, Ngokuya Sekuru wedu maita basa. Aiwa tinombe. Inoshikelea yangu. Kana kuja kuwashika. Bye.